Kantombogugula nemabundles andikupa kutenga aya. Baba Gao, yaundibatsira kucheka nyama yakafreeze. Shandiri busy ndikumbogugula. Baba Gao, ngada kudedza wanu kuti wandibatsira kucheka nyama yakafreeze. Ingawa ndambokuzoti ndikugugula mana ndiri busy. At least lunch yasvika mana. Kandimbodya kwasishi ndandafa nenzara. Mbona kuti my boy wandisiri kumulunch nasi. Kozva musina kana nyama mulunch box macho. Chiro maveji. Zvinosadzara chondoridya nei. Kokatsamba kaiswa mukakanyonzi chikwa. Dear husband, anti wakaramba kundibatsira kubika nezuro uchiti uri kugugula. Chigugula nyama nemuriwo uchisadza. Yours loving wife.